Ndakapiwa basa munyika ino nababa. Ndiri kuti unganai vakomana nevasikana, vakuru nevadiki, masekunda nemazangendava, manambiya, mashedzwa munyika ino baba, vakumbirwa nenyenyedzi vari kure nepedyo, ndapuwa zambuko muvatema kuti mwai nababa pasi pezuva. Baba ari kuti haasi kusarudza kana makereke ose pasi pano akati haana ndava nerudzi rwemakereke asi ndatumwa muafrica yevatema ndatumwa kune vanotenda ndatumwa kune vachatenda haleluya chiuya chirangane kupona kweino nyika onai ndapiwa basa mumusha uno kudai pamuteuro wababa chiuyai tipiwe chivambiso Chiuyai tipiwe mafambiro. Chiuyai tipiwe gwara. Chiuyai tipiwe gore. Ndine simbi yandakapiwa nababa. Ndigovere pfimbi muvatema. Unoimba katana tishoma. Saka saka muri kuona mata kwazvo. Ndotenda. Saka saka muri kuona mata kwazvo. Ndotenda. Ndiani aidzipwa ari pasowe? Ndini. Atangira pamasowe musi weFriday last week but one. Ndobva matanga kudzipwa. Eh, ndobva ndatanga kungobloka pauro. Saka ndanga Tanga kubloka pauro saka ndakoti zvinopera. Zvatotanga kuita weti Friday. Ndobva tinobva tomasheya manheru. Nekubudisa mafuro. Mafuro nematande mafuta kusvika. Nematande mafuta kusvika izvozvi. Urutsa kuti waini? Eh, zvinotenda. Hayi, misinaita izvozvo. Unorutsa kuti waini zvikaita. Saka uri kuimbira here kusowe? Zvinotenda. Unozi muimbiri? Zvinotenda. Haleluya. Dai chokwadi munhu anga arwara orutsa orutsa kuti waini. Zvisiri zvoga izvi. Ndinotori nerimwe dambudziko rakaitika ratova ne 7 months. Ndenge zvino matande mafuta. Ndikarutsira mubhaketi ndotomaona. Ndikarutsira mubhaketi ndotomaona. Mationa matira kupi? Ku Southlands pa Bethsaida. Vakanzi vachatenda. Ku Southlands pa Bethsaida. Panonzi baba vachatenda. Saka Ishe akati kudii padambudziko iroro? Ah, cha vaingoti ndiri kuona dambudziko refuro. Vaingoti ndiri kuona dambudziko refuro. Ndoda kuzoribuditsa. Mweya wezvipotswa. Ndakatofamba kwakawanda vamwe vakati udyiswa. Ndakafamba kwakawanda vamwe vakati udyiswa. Vamwe pandakazoenda kechituru vakati nyatsotsanangura kuti hauna kuita musikanzwa here. Pamwe pandazenda pechituru vakati nyatsotsanangura kuti hauna kuita musikanzwa here. Eh, ndaona uchishanda mushop. Ndinotenda. Shop wakatogumira kumira basa nenyaya yekurwara. Ndinotenda. Eh, ndiani anga ati basa rapera? Takatadza kunzwisana ndiye murungu wangu. Takatadza kunzwisana ndiye murungu wangu. Ndairwara vaifunga kuti pamwe ndainyepa. Pandairwara vaifunga kuti pamwe ndainyepa. Gare gare ndobva kuti tidzoke. Ndinotenda. Ndinotenda. Saka wapa basa. Ndinotenda. Mari yavaiva vataura vaiva vamboti ndichakuwedzera mari but havana kuzondiwedzera. Vaiva vati ndichakuwedzera mari but havana kuzondiwedzera. Saka uda kuwedzerwa mari? Ndinotenda. Saka kurutsa mafuta kuri kukonzerwa nei? Ndaiti mati angu ndo anenge ane mafuta ndikamame. Hauna chaunoziva chinokukonzera. Ndio mhinduro afanira kupindura. Haleluya. Amen. Ruvara baba. Amen. Haleluya. Amen. Handi izvozvizvi uri kuti ukaenda kushop ikoko zvinokwidza. Ndinotenda. Ndinotenda. Ukaenda asi zvaida kukurayira kusowe. Pane musi wekutanga zvakanga zvakakubata zvichibata shaya asi pane pawazoenda futi haa ipapo zvaa zvakwira potse potse wafa wa, wa. Saka ndiri kuona rinda pamberi pako. Eh, tinoda kuti udzokere kusowe kwako asi wotaura kuti aiwa ndakazosvika kuna baba magirazi ndo vakapedza nyaya Amen. Ndotenda. Yekurutsa mafuta. Ndotenda. Iwe wakamborutsa mafuta here? Ruvara kwamo. Chimwe chii chiri kuitika futi? Ndakati ndichishanda pane ndishandira umwe mai ndichibika sadza. Ndakati ndishandira umwe mai ndichibika sadza. Kutanga kumonya pane Kutanga kumonya pane zvinhu zvinobuda pandiri. Ma fluids. rewhite kusvika izvezvi. Eh, awa ndichakubatsira. Haleluya. Ushandiswa iwowo. Chii? Kushandiswa ndichakubatsira. Eh, wasvika pazvapupu. Wasvika padzime remadzime. Ini ndiri gungwa risingapi. Ndiri chii? Eh, ndudzi dzezvirwere dzakawanda. Asi mazano ababa vangu akawandisa. Uyai mai mati mana mumona matida kupi? Kupolokwane St. John's. St. John's. St. John. Oh, kwa baba kwa Bishop Abiza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mozotaurira Bishop Mabhiza kuti izvo imimi moda munamato une simba nekuti pakati pekurarama kwenyu ndaona chii chinonzi musha chinonzi imba imba imba. Mune makore makati? Ndine 53. Kuna Jehovha moda kuti akuitira iwo chii? Ndakuwana waimba. Ndati nditi makandinzwa kukadoma. Ndakakunzwa online. Ndiri kuSouth Africa ndandiri pa online. Eh kaka. Uchiintroduce bishop wedu. Ndiri kukadoma. Ndobva mazoenda vakutsvaga kuti vamagirazi ndovaona papi. Ndobva matanga kuona vapostori akawanda vapostori akawanda. Hongu. Zvichinetsa ndobva mazoona vakanzi baba magirazi. Hongu. Haleluya. Zvino ndoda kuti mudzokere kukereke kwenyu. Asi muchiti ndakabatsirwa kumasowe. Nababa vaya vamakataura vaya. Handi mazvinzwa. Amen. Ini tofunga kuti kuintrodusa kwavakaita ida sekuti iyo vanozoti kana uine zvaramba vakati ava ndibaba vezvaramba. Rufaro kwamuri. Haleluya. Tiri pamwe chete. Saka ndakasiya ndavaimbira ikati St John basa basa basa. St John basa St John basa basa basa. St John basa basa basa. Zvanga pazvanga chitaura. Hanzi hide hide session. Hide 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 session. Tatenda. Tatenda fagenda. Zvakaoma. Tozvipesa basa iri Sunday. Ngandingobata vanhu pamusoro vanhu vese. Tiende kumba. Vanhu vafambe kuvachena. Matsotsi ari kuwanda. Hatidi vanhu vasangane nematsotsi handiti? Tiri pamwe chete here? Mafuta aya akurutswa manje. Ngaabude ese. Ndati tinozviita rini? Nhasi. Kana muchirangarira ndichitanga kutaura. Tinotenda. Ruvaro kwamore. Amen. Ruvaro kwamore. Amen. Haisi nyore kuti munhu urarame uchirutsa mafuta. Ukataurira munhu asipo anoti nhaiwe uri right right. Baba mavunga zeiko nenyika. Baba mavunga zeiko nenyika ino. Baba mavunga zeiko nenyika. Baba mavunga zeiko nenyika ino. Baba mavunga zeiko nenyika. Baba mavunga zeiko Nenyika. Baba mavunga zeiko Yese tiimbe. nenyika. Baba mafunga zeiko nenyika. Baba mafunga zeiko Nenyika. Baba mavunga zeiko nenyika. Baba mafunga zeiko nenyika. Baba mavunga zeiko mafunga seiko? Akangofuma chete haazotioni uyu atakakura chimutambudza, saka tada kuuraya kuma uyu uyu nenhamo yakakura achiutiona, anogona kusazotionawo ka. Takamuramba achiri mwana mudiki sitereki, neniwo ndakamurerawo. Ah, imi Wakamurera, saka zvaita sei? Ah, ndakamurera, ndakamurera ndikati anogona kusazondiona. Saka waita sei? Ah, ndechingoti pamwe anenge achingoti nhamo yake kayakakura achiona, saka ndo yaanozongoona. Ndikati rega ndigwishure zvisati zvafuma. Ah, Gwishura kuuraya? Eh, ndivuraye zvangu zvisati zvafuma. Ndokugwishura. Zvitori nani kudai ndakatouraya zvangu, tofumugwa zvedu tikanyara isu. Mofumugwa muri wekupi? Motya kufumugwa? Ah, tofumugwa. Hamusi Tofumugwa. weGokwe here imi? Aiwa. Muri wekupi? Shurugwi. Shurugwi, Shurugwi, Shurugwi. Eh? Shurugwi. Musi woti handini weGokwe, handiti? Ah, Handiri weGokwe ini. Moto, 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 moto. Ii, ndotsva zvangu mai, handisederi. Anoonesa mwana akabvi mumasowe, kachingoti mano samai, akabvi mwana eriza uyu. Aiwa. Mano samai. Ah,